Greetings. Murisei kwamuri hama neshamwari makadini ishoko ridiki ratangogovera navo kunani nani anotenda achatenderawo nguva yake kuverengawo nokurigamuchira izvo zvakanaka naMwari. Muti mukuru wanga uchifananidzwa nematambudziko atinosangana nawo muupenyu uye demo tanga tichifananidza nekunamata kwatinoita. Saka ndiro rishoko ratinogwerana nemi pane imwe nguva hama kuti tora demo uteme muti mukuru, kureva kuti ramba uchinamata ukunde matambudziko ese kana kunamata Mwari kuchibatsira pazvinhu zvese. Itirwai zvakanaka hama, tirambe tichinamata kwamuri mose. Kurudziro yangu ndeyekuti tigare tingori paminyengetero uye pazvose zvatinoita kuti Mwari akudzwe. Torai demo muteme muti mukuru, nekuti hakuna angatema demo rimwe pamuti mukuru ukadonha, uye hakuna anganyengetera kamwe chete akakunda zvinomurwisa. So shoko randinaro ndirori kuti tora demo uteme muti mukuru ngautemwe, muti mukuru ngaudonhe. Saka kutema muti mukuru kunoda nguva yakareba, kunoda kutema nguva yakareba kuti udonhe. So nawepo ndeyekuti kunamata kunoda kugara tichinamata kuti tikunde, nekuti vamwe tirikuita matambudziko kana maproblemu ekuti unogona kuti ukanamata nhasi wobva waregedza, wonamata mangwana woregedza. Sandizvoba, tora demo uteme muti mukuru, ramba uchinamata ukunde matambudziko. Ndiro rishoko randangoti tigwerane pane ino nguva hama neshamwari. Unani nani anotenda arangarirwe, aitirwe zvakanaka. Ndinokutendai hama, tirambe tichinamata kwamuri mose, muve nenguva yakanaka. Jehovha wekudenga wakurwirei, wakurindei nemhuri dzose. Tinoramba tichigoverana naro rishoko nekuti ndio upenyu uye ndizvo zvatinoramira panyika. Tora demo uteme muti mukuru, gara uchinamata ukunde hondo dzese. Muti mukuru matambudziko ari muupenyu hwevanhu. Demo nokutema ndiko kunyengetera. Garai muchinyengetera kuti mukunde. Nyasha dzaMwari wokudenga dzigare nemi, wakuitire zvakanaka Jehovha kumusoro. Amen.